So guys, zvamendo kaza kuma 1 yakati kumachi tichitenderera taenda kwa Sabhuka pound kuti tindovazisawo chitaura navo vakatipa go ahead vakati aiwa vanhu vanorarama newatinoti urema kana kuti living with disabilities ndo chaivo vanhu vanenge vachiti vakoshesewe munzvimbo. Saka parakunzi pastand vakapuhwa makompresha chati ndokungataita exercise yose takutsikana. Saka patoshamisikawo kuti murume wakayarine here agoti imba imire here zvigodi hamene kuti ndo yanga iri dining here iyi mapana mbopatora mapicture before and after pamupenya iyi ndofunga ndo kitchen ndo dining iyi ndo bedroom. Hatisi kuti mameasurements avakashandisa akadii kana kuti pane munhu anga ataugwa naye kuti ambozama kuti paitwe hatizivi ipapo asi zvitina izvo ndo zviripo izvi kwati zvitina zvogona kukwana izvi hazvikwani izvi neforoma yavo zvokwana izvi foroma yehuru. Saka muchatanga neforoma hombe muchina mudenga izvi zvihombe zvirikodhemu zvitina zvakabviswa kuti zvitina izvi zvakaita zvihombe izvi zvitina zvakabviswa pakicheni yeumwe mukadzi asiri mai maripisi vamaona ava aimbove wababa vamaona vakaremara bamunini vangu mukadzi wachona akashayika handiti saka nezvakabviswa ipapo nani chiuya panapa ndiani akazvibvisa. Saka akazvibvisa vanga vari vakoma vari vanin'ina vakoma vemufi wachona. Saka ni Sabhuka akazviramba akati hazvifanirwi kuvakira vapi ava kuti nekuti izvi zvitina zvemufi zvinofanirwa kuvakira vana vemufi kwete ava. Saka ni izvo zvamuri kuona zvese izvozvo ndizvo zvitina zviri kushanda pakuvaka imba izvi zvese zvichiinda neukuku zvemukuru hwachona izvi nezvipi zvacho izvi zvese izvi zviri kuvaka saka zvitina zvishoma kaizvi izvi zvido zvisiri zvibapi ziforoma ziguru rose iri harisire pano izvi zvitina zvinoita ma1 line kapapavaitwa ha1 line pavaitwa plan kuti paitwe 1 line ichi chindo chinokwanisa kufamba 1 line. Saka michi chikwanisa kufamba 1 line ichi tichagona kuchitsokotedza kuisa mufoundation and then tozofambisa 1 line yedu neichi chasa hazvitokwani hazvikwani handi mati mune zvimwe zviri kuya kuya panofanira kuti pagotaugwana nevamwe kuti zvitina zviwedzekwe sei. Saka kureva kuti zvitina zvinofanira kutorongwa pazvo zvoga yakataugwa nyaya taurai tinzwi nyaya yakataugwa Sabhuka vakati zvitina zviiti nekuti ndizvomwe mukadzi. Saka vakati hazviiti imimi munovakirwa nezvenyu zvitina zvenyu zvisiri zvine. Saka izvi zvitina zvacho izvi hazvisi kuita futi pamuromere zvakauya izvi aiwa izvi hazvisi nekuti imari yavo yavakatotengerwawo zvitina zvavo asi zvava nemakore kazviri panapa izvi handofunga sekutaura kwaakuchiita pamunini paya achitaura kuti 3000 yatakazoverengedza kuti vakwanise kubvisa ndo zvitina zvavakakwanisa kuverengedza mari yachona izvozvo zviripo zvokwana 1000 hazvisi 1500 zvitina here izvi zvitina zvishome zvimwe ona zvimwe zvatofufunyuka hakusi kugarisa here kutogarisa ngozi zvitina zvachona zvese zvagara zvinotori zvishoma. Apa isu toda mabricks mangani isu tachida 5000 otherwise imba yedu yaikwanisa advice yamunayo ndeyekuti kudii apa potsvakwa zvimwe zvitina here kapotwa sezvitina zvo zvizhinji zvavo zvamukuti zviripo zvakatofa kudhara zvimwe zvacho zvane makore ya isu tiri kuona sekuti kana pakatsvakwa zvimwe zvidhina zvingakwanisa kubatsirawo kufamba kwebasa nekuti zvidhina mukatarisa zvizhinji zvachona mazviona kuti zvakarohwa nemvura zvimwe zvikafa. Saka apa nyange tikataura zvema1000 kuti tinominate nhamba yezvidhina zviri apa zvinogona kubuda zviri zvishoma nekuti zvakatsikirirana zvimwe zvakafa zvakawandira pamwe zviri pasi zvamuri ngoonawo ndizvozvo zvamuri ngoona zvakatsemuka zvinhu zviri kuzodura sekuru zvimwe zvakafufunyuka
Zvimwe zvuta kunge zvisina kuibva. Izvo ndo zvimwe hande apa pamukoma timbondoona pamwe pacho apa. Hande timbonotasa zvimwe. Ndezvimwe zvakaibvere zvitina izvi. Waizvida iwo. Kutoshayikwa kwemoto kwamuri kuona kuti kuriita kaipapa. Nokuti kana chakaibva chaikwanisa kurohwa nemvura chichifufunyuka sezvo. Uku kutonayiwa chichifufunyuka. Saka zvitoreva kuti pane zvimbishi zvimwe zvakatoti wandei. Komukoma wacho na papi ndio pane isapo. Azvitina zvakafufunyuka izvi. Madande mutandatu vepo zvane makore zvitina zvimwe. Zvogona kusasvika pawindow level kaizvi. Zvosvika. Asi zvamai avo zvotanga zvabvisiwa. Zvichatondorwa ko nzvimbo ine haiti unyore here inoita kunge mubani. Ko saka stand yava vakwanisa kuimuvha kuenda kumusoroko. Ko apa pakakwirira vanenge vanyanya kuenda kudhuze nevamwe. Saka madha stand yenyu inokura ichisvika kupi? Zvodii futi? Uyo waitawo munda mumwe munhu. Asi vanhu manditi mamuripo wazvitaugwa. Mwanoda kuzofonegwa kuti kustendi kwamakati pakuya koda kuzotanga kuvakwa. Zvitina kutaurirana kwamakaita handi pakabudiswa chimondo. Vakapuwa chimondo asi. Vakapuwa. Ndofunga ana kuudzwa. Guys ndopati kana pana nokwanisa kuti batsiwa maybe kuti mabricks edu awedze. Kudoko I think it's $40. Avanga kuti 50 apo but kwatambovhunza kumwe $40 but mati kutaurirana vanhu vangozvisava 40 yoyo. Saka $40 per 1000 bricks. Then pozoita transport sekuru ambotibvunzira kune rimwe rori kuti unosengera vanhu zvitina zvadii akati izvoni. Sekuru changamire vane munhu ambobvunzawo ngona nerori kuti kana achitakurirawo munhu zvitina zvake vanochaja sei. Sekuru munhu wacho ati kuti ndapana sekuru ati kana ndichitakura local ndinoita $40 per load. Whether 300 meters kana kuti local chete $40. Saka I think kana tadero tita kuzokumbirawo munhu kuti vanokwanisa kutibatsira chibhadhare munhu une rori rake utisengere zvitina zvedu zviuye panzvimbo. Hani mati panosvika mota iri panapa? Kumagonyera sei muputi? Mota inosvika. Mumboda analyze. Alright. Saka I think ndo zviripo. Then tadero inini sashero ndakazvimirira ndobvisawo 2 mabheki esementi. Akutendai ndokuva nehelp yamuchatipa uyezve kana zvichibvira vamwe vari kuseri vari kuona chikafu ndo chimwe chachakumbira kuti mutibatsirewo napo tichibika tiri panapa nekuti vanhu vachanga vachifana shanda vari panapa tinenge tine mabhiridha maviri nemasisteni maviri kuti mudhuri wedu ukasire kupera tiinde kune mamwe maprojekti tisaramba tiri pane project 1. Saka mozoti pasi patinoenda kunzvimbo unodzidza zvinhu zvitsva. Saka this time takambotorawo vekuno kuloka kutora kuti tiite give back to the community tichipawo ava tichipawo varume vaviri ava tichichinjanisa so that hamungorambi mune mabhiridha mamwe chete mavidhiyo tinondwa asi program yekuti
tiri kusanganisa tichitora mabhidha akasiyana-siyana ndozvakati tikuzivisei. Saka panapa tikutarisira kuti baby basa redu richatanga mangwana ndizvo Sekuru. Nhasi tamboona panzvimbo saka toita meeting toona kuti panoitwa sei ini mangwana makuseiseni ndokungani bachava chitaratira sei tichati tauya toonesana toita vhidhiyo yedu chionesana ndomanya kuti takatora mabhegi esemiti nezvimwe zvokuti maybe zvinge zvichitambira titi tozvitiita icho ininiwo ndakazvimiririra pakutaura kwangu ndinohwa kupombonoka nekuti changa chiri chinhu chachindibaya pamwoyo. Mukakwanisa kunge zvinhu zvese zvataurwa zvikabudirira chaizvo mwoyo wangu uchange wakafarananuka zvisingaiti because mutoro wakanga uri mandiri, mutoro wanga uri inini, zvese zvanga zviri zvama muchingoona zvava zviri pandiri. Ndaingobatikana zvokuti kana ndiri kumba ndaingofunga kuti baba vane hama here kana kuti havana, but ndatozozviona kuti asi mhuri yeZimbabwe iripo, hama dziripo, saka ndinotenda nezvozvo.